Legend. Ooh, yeah. Milan Records. Boss. Trying some kufungiwa. Yeah. Kutungada munu wakaita seni. Mukomana wepa msika. Andaibo shikaira. Mwana kaka bullet kaka zozara kanoshaisa hope iwe ndati katswidiki kakanaka Masquera here. Hello, imari madomas. muri sezvi Tiripo. Muri sei? tokubatsireni Madomas imari. tine ma 300 nema 500 bon. Okay. Nachida ma 500.2. Then maunya ni mari. Ma 200 barase mimi ndokupeni ma 100 Yeah, haiwa no batar. hayi se mimi munongotwani ma 100 bondi mungotwani ma 100 Mukutana ma onion. yeah it's okay tora okay. I think zvinenge zvatokwana ndo mari yamabhandari Aiwa zvachida ni aya. Munoverenga zvingana zvinofana. Okay, saka manipa mari i1000 bondi yamandi Ni ma onion. yeah it's okay but sister ka ndeta kuti ndiri kudzosere kumashure but sister muri ikweni Yeah, ndizvifana. Aiwa. toya kukuudza kuti sister ka tofanira kuti tizovane muhwa nekuti ndambokuudza kuti chero musika chero ndakatosiya una basi chero ndakabhuroka as long as ngofamba nenjiva yakaita senini haindozingoni restaurant munonzani bara vanondiziva vanonditogima yesu Chichi. Yaonzo yani ngole 2 minutes. Umanyira kubi. Andiwa topamba. Wachi. Ndiri urese. Oh. Nazonga vaneta so. Ndabva kure. Saka pakati. Wati. Menyera kana kumanyira kwanga padeni nechi. Wangu. Ndoda unodya mubamo. Saka Togare kure. Skwedera badeni. Wangu chimutora kazoruda. Nzoka nokumanyireko. Ngole 2 minutes, just only 2 minutes. Yes. Sorry. Ndiripo. What is saying? No, there's something I wanted to tell you, but it seems like you're very busy. Yeah, me and Tori busy. Okay, so let me take this time in the second nail. What? Diego, chila ne Ndinenzara tanaka. Saka ndateke me cook you something mumba. Kana chida rude. You can even order something. This is serious. Chingotareza uri kuda. Okay, I don't wanna like the first day of it. Yeah. And the partner tango to my interest now. Okay. Serious. What type of interest? Like I'm into you. So you can't go back at the And one man knows love at first sight. Wow, that's only possible in the box. Not in the box. Very kosher. One advantage, one advantage saying, one I left and say, Monoroja Baden Bang. I can even start making order matters about that I'm abused and stuff. Saka, you are taking advantage of children. No, I'm not taking it advantage. Listen. You want your Gumanya. Your Gumanya, Chichi. Okay. Your Gumanya. I can't even buy you anything you want. Listen, all this. That's not about material stuff, Tanaka. But what? I don't want that. But what?
Even if you want clothes, we can go and order something if you want. Fact is, I'm not into you. Like, I've never. But listen, listen. Okay, thank you. Okay, so what's the one? I'm going to Maguruan. Lari. Boy. Kuaniko. Diripo. Amunosungura baba. Diripo ndikubatika. Haya ndasiri kubatika pa. Ndanambudzika parutsa. Kuona ka. Ayo kwakuri boba. Ndanamutura mainini. Kuti vabatsiri madhamba eka madhamu yachagura. Aiwa madhamu achari kunitsa. Ari kunitsa vakadza. Kochi yani vachagura. Vakadza vanonitsa baba. Vakadza vanenge vari kuhura. Kunyanya wangu inini anenge ari kuhura. Kuhura nani kuti? But ndisikuziva hangu but ndichamubata chete. Afuni zvaona. Ndakazviona. Mukadzi wangu asi kunditeerera baba. Asi kuita basa madheni zvinhu. Ari kunitsa. Chimumpatsa maybe. Maybe time ndamupa. Ini ndinoti ari kuhura. Ini munhu wacho ari kuhura naye ndichamubata. Ndichazvitsvaga. Mirawo yose fesa unofanira kundibatsira. Uchimboona kuti chiri kuitika wese. Zvekuti aya munhu anofanira kukwara. Chatomubata chete. Aiwa ndizo. Saka mamuchita sei? Havana ndirombokwidza musopa impesa tatsva chipere changu. Aiwa inini rega ndimbosvika padhengo. Lemafino mibada. Inini ndinotyisa pfura mbada. Vindala Unite play. Pandakaenda pawakasara. Baby girl moyo wangu wakabaikana. Kutinda kusiya mskana. Asichane noda ukuziva. Kuchichandimisa yavanguva. Please baby. Pane zvaitika uzati nhasi isando aiziya. Saka ndanangodedzwa kaune good news. Good news? Good news first. Good news first. Good news zifizo. Ndapromotwa. Iwe wapromotwa? Ndinotombozvibhiliva kuti ndapromotwa. Zveshuwa? Iwe usikuona izvi mawiki kuti zvazviri kuloka kubasa uko. Ndatoti ndigari nawe nazvo zvigari zvapiswa kuno kuti chazvidini. Takatobudawo mai mwana. Taupgrade. Wapromotwa. Zvese zveku izvi zvekuroja izvi. Aiwa. Taura zvako. Zvakutopera ati manje apo zvingoda 3 months 4 months. Takutotenga yedu imba nemota ka life kakutotanga mai. Uyu ndiriona azvarwa ane upfumi mwana. Akakomborerwa. Ndikuzviona ende Mwari vanzwa mnamato. Aiwa Mwari vanzwa mnamato. Mwari vanzwa mnamato. Saka wakuri vakupi manje ndipangu ndipiwe. Na promote wasona takutoita ikoko unongopikwa. Tatoendesa zvekumusha vanopfeka vachenda kuita. Tatoendesa kakumusha vanopfeka. Akupisa chamburi kuzviona aiwa chambodi. Izvo handicharimbodi. Pisa aiwa takutoda leo. Taupgrade charimbodi kana kuzvirangarira. Tava nerimwe level. Aiwa tinoendesa kakumusha naye murume wangu. Aiwa haunoita kuzvawafunga naye. Sikongobike kumjeno. Ndangobika rice. Ndatonotenga aiwa ubike usabika. Takutotenga udhara. Takutotenga zvarotanga. Singamira ndibona kuti zvakamira sei. Ndingodinzirawo mabanana. Aiwa handikatisa tiende tese. Aiwa. Ungasara vakadai. Aiwa ndi. Aiwa zvibudi. Say good news. Padari kubuda. Yeah, Snapchat. Snapchat. Yagara. Kuna kadimpuzi kangu. So, wait. Dada kubvunza about someone. There's this guy. Tasanga naye way back. Anonzi Ngoni. Oh, you mean Ngoni, this one anotengesa? Yeah, that one. Unomziya? Yeah, I know, yes. Ndiwakatanga kugara munomsala ndangoti nzori kanibvunze wewe. Yeah, so handanizvi. Oh yes, anotengesa pamusika. What's up? I don't know, like, you know. Oh, chichi. Nangotaura naye like chanawo zvangu, but he's like a cool guy, and yeah, but he para. Yes. I don't know when it's over phone pang, you know. Yeah, in phone yangu nogara iri peace. So what did she? Yeah. This wauri. This one disease as nana basa. I just want to know about him, like just want to get to know him, you know, like in this for me tomona rumkomere bamsika kapusa. Ngodara so
Don't hate. No, I don't even hate, but I'm just talking about his character, Shangor, the way he looks, Okay. But it's good though. But the way you're looking seems like Ukumuda. I don't know, like, that was there for a short period of time, but then I really liked what I saw. The Musika guy. Oh yes, no, my God. Yes, that one. Okay, answer no ibofu, but yeah, ibofu is sure. Both authors say in Quantiri, he's a gentleman. Yes, he is. Is it about to Munyani? I know that, but he is for me. That guy. I don't know. He's the one. Chichi Kwashai. He is. Okay. Anyways, I'm going to put Zictoma photos and stuff. Yeah. But to post on my FB. Ndinopenyera pese pandokuona ndichinakirwa neakomanwiwa love yako baby inondizvimbira. You hold the keys to my heart, the keys to my soul. Chichi, you're my all, I give you my all. Together we will rise and fall. Ukufara nemunamo Mwari vakandisikira iwe ukasikirwa ini nasi ndokudza iwe uya ugare neni ndoda kuti amai vako kuziva murora wavo hakachira nyangwe vanhu vakada kutiviringa ini ndicharamba nakashirika rudo rwako ncharudiritsira